Muri yeZimbabwe pane nyaya yeStarlink iri kunetsa pano. Saka inini ndatanga ndanzwa kuti Tehwan yanzi yakutengesa Starlink ichitaura kuti hanzi tatopiwa license rekutengesa atomarana padhiri racho, you understand. It's good, zviri right, because vakashandidzana nechinhu ichi varatidza kusarwadziwawo zvavo, vagamuchira kana kuti kubvuma defeat kuti akatimbotirai kushanda nayo Starlink yachitoona kuti zvitase tichazosvika papi nayo. Since vaona unongoziva kuti maZimbabwe vanotarisa opportunities, vakaweka vakaona kuti makastoma edu ese akuita sei akuda kutiza. Saka zibeta kuti izvo zvinezvi makastoma acho tomafonera tega kuti tanadzo kuno Starlink dzacho, vonge varamba vari makastoma avo vari musystem yavo, ona message yokuroveka. But izvozvo hazvo zvinhu zvokuti hamadhiri avo hatinei nazvo sterek izvi. But nyaya yacho ndiwe panapa iniko zvinezvi. Pane munhu ari kutaurawo panapa on X ari kucomplain ari kuti Starlink kits that have arrived in Zimbabwe are being held by porters at the DHL offices in Harare. My kit has been at the DHL office since Friday. When I called the DHL offices to inquire about the delay, they informed me that porters had told them not to deliver the kits yet. Mari yako mari ndeyako wabhadhara. I don't know kuti ivo vari kuzvibatira papi, zvakanzi zvakungopinda muZimbabwe idzi ikunzi vapapowa kunzi vambomira kuideliver. Ndizvozvo zvikutaurika, ndozvozvo ndatoisa pascreen, ndonyaya yacho iyo irapo. Motota muchiverenga mega ipapa, handisi kuzvibvisa kuti zvirambe zviri pascreen ipapa, tionesane zvinhu zvacho zviripo paground iko zvinezvi. Kwakuchitsvaga maopportunities manje, kutsvaga kuti saka pamari tovarwa sei vanhu. Because ona nyaya inoitika ndekuti iwo for example wanziwa order ka mini Starlink kako kaunzi $200 kaka, kana kuti order imwe yacho, but vazhinji vanoona order tuma $200 ndo vano order tote ngoka order ikakutosvika ikapindira. Ivo mari yacho vachaiwana kupi? Hautoona kuti saka isusu tichaita sei apa, ticharitrenje here boss, mari yese iri ngono izvo munhu kana akutongo isa ngirikini mari dzake apa yakutongoitanga yakutongoenda straight kuna Elon Musk, because you know it's obvious. I'm sure ninge ndongobhadhara straight kwaari iye Musk wacho, because unotongobhadhara kavuti atinongoiziva kuti order yako wakanoita irichi yakaita chakati maways ekubhadhara mari nawo yakaita se akatowanda. Just that chero makasabhadhara ngomana wacho mari anayo. Zvake ndakanzwa kuti kuBrazil hurumende yekoko yakamomesera kuti yakati yakavhara mamethod aishandiswa kutumira mari kwaari iye. Ndobva ati it's fine, vanhu vacho vari ikoko handisi kuzodzima Starlink ngavashandise mahara. Is that guy kuti hasi munhu wekuti anyorwadziwa Starlink, because anenge aitofara kuti zvinhu zvake zvikuita sei zviri kutoshanda, ari kuofa chaanokoshesa kuofa maservices kuvanhu. But nyaya iyi yepaZimbabwe ndoiri kundishamisa iko zvinezvi. Vari kunzi zvinhu zvavo zvamboita sei zvamboisirwa mabreak kuti zvimbomira kuuya, ndo zviri kutaurwa panapa according to this post. But ndiri kuzoona a lot of Zimbabweans are complaining panyaya idzodzo. Pari kunzi Zim for us, someone wants to add markup, so laws are being made. Ukunzwa pane nyaya yacho manje. Iyo vachazozvika tozvika mari. At the end of the day zvinenge zvichikanganisawo futi senyika. Guys, zvinhu zvezvi takada kuzvitarisa, these guys vakada ngavambomira kuti ngavatombovhurira zvinhu zvitombopinda vozotangawo kana kutoita zvinhu zvipamberi. Why am I saying that? Vanhu muZimbabwe vakadhara vachiabuse kana zvima-service providers zvizhinji zvezvi zvakatova abuse kubva kudhara. Mari dzaitaurwa chichi iwe usatambira kuti iwo sim card waitotenga mombe nemari inotenga sim card. Kune dzimwe nyika unoziva kuti sim card raita mari panguva yacho chip rakachipa, but waitochinjana nemombe. Skira remamakapu ndo nyaya iri kutoitika. Mwari kuti aiwa azvatotanga manje, they are not happy, they want something. Ukuona nyaya yacho actually what if about it and forgot to make the payment. I asked myself how Zimra was going to collect revenue. What if they were going to charge it DHL? Ukunzwa imwe nyaya yacho iri pana akubalaka virabwele zvenyu vato izvo zvonyatso kuti saka tonyatsovaudza tichiti chivanhu apo, because iko zvinezvi kamari ndo iri kudiwa, vanhu vari kuda mari pazvinhu zvese zvikuitika, mari ndo vari kuda. Iona izvo kutonzi it's a must kuti ubhadhare ZBC
license, it's a must. Usingatoiteereri but unotongobhadharira the fact yekungoti hauide ikoko, and they don't care. Chavari kungoda chete ichi imari yavataura, kuti uzonyadzobvunza kuti mari yacho pane zvimwe zvamuri kuzoitawo here nemari yacho kuti zvinoratidza kuti dzinenge dzatongowo dzimwe nyaya. They don't care. Mwari kubudawo panapa kuti people rushed to buy without proper laws having been put in place. There are a lot of issues here. Portable loss of tax income by government if the services can be paid direct to Starlink in the US Visa card. Loss of jobs. Starlink doesn't create many jobs locally. 3 security. This guy is very crazy. Ndokunyanya kudzidza kwacho kokoko zvimwe zvacho iwe mukudhurwa ndisokwachoona kuti iko zvine zvanhu vaiva service providers vakatora time vari munomu vachipengereka vachitaura mari dzavanoda. Network yacho imwe ichinetsa futi. Unzo network unozonoti panapa network ndikutonoti panapa ndikungonetsa naone dzimwe mhepo zvangu asi zvakaoma. But because they know kuti mimi munotokwanisa kutodefenda problem yacho, munhu vana vatokutadzira imwe matava defender futi inozodai so, panozorasika mabasa, panozodai so. Dai paite nyaya yekurasika mabasa vangadai vasina kutomboapprove da. Vaikuti kuti guys tichiri pawaiting izvo tikumbogadzirisa nyaya dzedu chimomera ikuorder, but zvinhu zvakutongoordwa kuti zvakaita sei zvakabvumidzwa. Zvabvunzo kudhara ende unofungudza kuti vanoshaya makapu emari. Vanhu vaya hamusikuvaziva Mwari kuti they are trying to figure out how they can get the mix, maybe a tender for a company to check the kits and a fee to the consumer, because my son cannot be left out in code like this. Starlink didn't ukoyo inangu ndine zvandikufunga about nyaya iyo. Mira ndichakuudzai zvandikufunga ngoba nyaya yacho ndisandapedza musondireminder ndokuudzai zvandikufunga. Mwari, how much do you trust DHL Zimbabwe? Mwari kuti at some point the heads of these organizations should be confronted at the church when they are relaxed. Okay, but the portrayals clearly stated that the first consignment of Starlink kits will be subject to portrayals inspection before distribution, long before they arrived. I'm surprised you are surprised. Isizvo kuti kune vanhu vakutoishandisa kudhara in Zimbabwe vasina kumboroyerwa madelays esa. Wanzwa munhu akutaura anenge akutoona kuti ndataura but hazvisi kundimekera sense vari kuti yanzi imbomira naningi kana yanzi what's next, because at the end of the day munhu anenge ashandisa mari yake. Saka iwe ukashandisa mari yako ukaisa mari yakawanda kudaro, I don't think kuti unonge une patience yekuwanda. Vazhinji munoziva kana pane akamboita kana zviya zvekuorder mota kunze ubva wazonzi aiwa tachizomomira pedo unongochenzwa seunotsva so ungomirira ngavasanditire izvozvo. Mwari kuti aiwa inodzi Zimbabwe kana zvanetsa totenga kuZambia zvedu, as long as ivo vachida better internet hapana mavhariro avanoita zvedu. Tichapedzira takunotambirira kunze topinza usiku. Mazimbabwe zacho nyaya dzeplan, mazimbabwe zane plan B awara adzekutengera kune dzimwe nyika dziya ndodziya dzazitotaura mari yekuwanda yekutenga yamazvona. Saka zvinhu zvekuti tinezvitaura mari yekuwanda kudaro manje it's something yekuti zvingomake sense. Munhu ese anongodawo chinhu chiri affordable, because it doesn't make sense iwe kuti unzi kuno order that Starlink chachi ane 1200 yaitaurwa kune tune mwana akabanga kuti vakatotanga kutoitenga ne2000 vachiti kuti aiwa inofamba huchi vatanga kuitenga ne2000 vadzika 1.2 vamwe vasitanga kutengera ima800 iko zvino zvapinda 200 ne300 something. Saka something yoti iwe unotombomirira unotombotsika mabreak iko zvino imagine vanhu vaya vakatenga mari dzese kuti vari paposition yakaita sei iko zvino vari kukwenya musoro pakatoshata pari unotoona kuti ndakaita dzungu ndakatambisa mari. Saka
ndinoona kuti zvinhu zvinenge zvitonetsa mwari kuti nothing serious there, they are just putting monetary devices. Yeah, too early for drama. And a mask avatengere, they can pull out hassle free. Okay, they are putting a backdoor on specific orders. Let's just pretend there is matters of national security to be considered. Israeli technology tingaiti, but it all sounds suspicious. National security, national security. Something chekuti vanhu vanenge vachitongogadzirawo zvavarida kutongoita zvekuzoti security zvikanganwe zvenyu zvezve ende zvekuzonzi zvitwa kubvetwa zvimastarling zvezve asi mukatoti zvenyu maybe vachiri kuistadha varitoti vakasvika mabhokisi acho vambomastadha because it's something chekuti vanongoisa scan kuti ngonoti aiwa chinhu chakamira sei security pachiruta icho chinobhonyanya kushamisa pachiruta icho ende musafungidzira kuti vanhu ava panyaya unonotorara nenzara yekumba kwako but gara uchiziva kuti security yeZimbabwe ina yese ichishirishiri haina kudhakwa zvayo haipapo zvenyu zvimwe zvese taurai but pasecurity yenyika ineyi haisi security yakaneta haiba papa wakagadzirisa ndo zvinhu zvavakagadzirisa kudhara ukatoona kana zvombo zvavanazvo zvacho ndoshamisika iwo ndokufanira nzara mune zvombo zvese zvazvo zvikundibatsirei unotozogona kutozoswera uchitaura wega nehasha wakupopotera vanhu ivavo saka zvesecurity ngatikanganwei zvanyatsoziva kuti why vari kukipa zvinhu izvozvo mwari kuti ZANU cannot help themselves if they can't make money off they will raise hell, but they want to change a duty or some license. You always ignoring the fact that Zimbabwe is not a normal country, always on the same mistake. Next thing, porters will peg a tax on it before you collect. How is the country supposed to move forward with this primitive in charge? Nyaya dzacho dzakawanda guys, nyaya dzekutaurika inini nyaya ndanguva nayo ndoiyoyi guys, zvekutaurwa nevanhu zvinangu handizvikwanisi aiwa ndingavapedze nyaya ndanguva nayo ndeiyi kuti akataura zvinhu zvake zvanzi zviri kumiswa nenike zvanzi ngazvingomira kudhilivha zvimastarling zvake nedho ndo nyaya ndanguva nayo ndakakubatirai mhuri yeZimbabwe. Munoionawo sei nyaya iyi guys? Inini zvangu ndisati ndataura zvakawanda. Tell me what you think in the comment section. Ndikwanise kuita paper 2 kana kuti part 2 ya this video, because I still have a lot to say pa issue yoyi. Like this video ubva wandudza kuti kufunga chii, ndobva ndadzoka.